Mashoko akanaka anga ari kutaurwa muzvikamu zvakasiyana-siyana. Vadikani, tasvika muchikamu chechishanu umo matinongoswinya chete. Asati apinda munhu, regai nditende zvakaperera vachengeti vedu venherera, vane mwoyo wokutarira zvaraswa nevamwe, vane mwoyo wokutarisa zviri kusarudzwa nevamwe, veSOS Villages vanochengeta nherera, vatipa kuti ngatimbokurukurai nezviri kuitika mushamba. Ndiri kudzoka pamuri Changamire. Toita sei? Takungodimbura mashoko edu, topeta sei chirongwa? Takagara pasi nevanhu vamuri kuona ava, nemabandiko akasiyana-siyana, nana baba nana amai nana ambuya nana atete. Tikati toita senenzvimbo yedu inonzi Shamba as a district. Takaisa mutemo, bumbiro remutemo ratoti mabylaws. Mabylaws edu atakaisa anosunga kubvira kuna mambo. Ini ndakabva ndapika ndakati ini handife ndakaroora mwana ari below the age of 18. Handife ndakaenda pabonde nemwana ari pasi pe 18 years. Zvimwe chezo nemavillage heads, zvimwe chetezo nevatungamiri venharaunda, nokuti Shamba ine town, ine mavillages. Saka tikaona kuti mutauni tikarega kubata vanhu vematauni futi vanozotorawo vana vadiki vachingotora kuti isu hatimo bumbiro remutemo. Saka vatungamiriri vemumataundi vanobatwa futi nebylaw. Tikabva tavainisa mukati imomo mumavillaji matinobva, kubvira kumutungamiri angave mukuru pakuzvarwa, angave anogara nasabhuku, angave community worker ari munharaunda, anobatwa nemutemo, anodzi haakwanisi kuti atore mwana mudiki. Mashoko akanaka ari kutaurwa naChangamire. Tinokutendai nebasa ramuri kuita, tinokuremekedzai nekuti muri kurakidza hanya pamuri yenyu, muri kurakidza panyaya dziri kutaurwa. Kunyange mukuru wenyika ino nemamwe mapazi akasiyana-siyana vari kukurudzira kuti zvinhu ngazviitike kumatunhu, devolution, zvinhu ngazviitike ikoko. Saka tatoona kuti kwenyu zvinhu zviri kuitika. Mai Ndige, toita sei? Takungopedzesa, topeta sei? Seministry tiri kuita ma-awareness campaigns akawanda. Imwe yacho ndiyo yakafanana neino yatiri kurangarira zuva re-International Day of the Girl Child. Tinoita ma-commemorations patinenge chikurukura nyaya dzakasiyana-siyana. Tinoita ma-door-to-door campaigns chaiwo. Tine vashandi vehurumende vedu vari kumawadhi, vatinoti maward development coordinators, vanoita ma-door-to-door campaigns vachidzidzisa vanhu kushata kwakaita kurodza vana vari vadiki, vachibatana nevamwe ma-volunteers eku-social development, ekunaki, iko ku-social wealth, ku-SOS, nemamwe mabandiko akasiyana-siyana. Tine vamwe vanongozvipira havo kubatsirana kuti tidzidzise vanhu kushata kwakaita kurodza vana vari vadiki. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Shoko riri kuramba richingosumuka nderekuti tikabatana tinofambisa basa. Mazvake haafambe zvakanaka. Honorable Nicole. Inini ndinongoti dambudziko redu iri rekushamba, semumiriri wevana vasikana, ndaingokumbirawo vakuru veshamba vadzidzise vabereki vedu kuti ana mai, kana mune mwana wenyu musikana, musangomudzoti roorwa, asi dzidzisei mwana kuti iwe wakakosha uye une ramangwana rakanaka, ukashingirira unoachivha zvakanaka muupenyu, kuti inini mwanasikana ndigozapa ndimire iye ndigogona kuzvirwira maraitsi angu. Ndatenda. Mashoko akanaka. Vana mai nana baba, kana madzidziswa musadoforeka, dzidzisikai. Zviri kutaurwa pano ndizvo zvoupenyu. Ndouya kwauri Nyarai. Maita basa Mai Chisamba. Ini pakupedzesera ndinoti mwana ngaave mwana. Mwana ngaakure munharaunda achiziva kuti munhu wese mukuru ari pano aripo kundichengetedza. Asaone nharaunda iriyo iri kutomuparadza. Saka ngarive basa redu tese kuti tinochengetedza mwana ave neramangwana rakanaka. Ndiro donzvo redu. Mwana wese ngaakure ari mumhuri nemunharaunda yaakachengetedze. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Hanzi kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Takabva here paye pekuti hatigone kutsura mwana womuvakidzani? Takabva here paye pekuti baba ndibaba,
mai ndimai, mukaona zvakashata. Ivo vana baba vari kupi kwevekushamba vanoti mwana anenge achimirirwa nemotikari 10? Munenge musingatsuure seiko? Ivo avo vari kumhanya idzodzo nemotikari havana hanzvadzi here? Havana vana here? Havana mwoyo wokunzwa here kuti zvakamira sei? Tikuipa muri kwashangu. Ndiri kuda kuti ndikurudzire vabereki kuti ngatichengetedzei vana vedu tichidzidzisana navo, uye kana mwana aita pamuviri handitika zvaratidza kuti vana vari kuita chi? Vari kuita bonde. Vabereki ngavagare nevana vavo, vasapushe vana kuti vaende kunoroorwa, because vana avaroorwa pataimboita hurukuro nevamwe vanasikana, misha yacho haisi kugara, magender based violence ari kuwedzera. Saka ndiri kuzwe kuti vabereka ngatichengetedzei vana, uye nekupa mukana kuti vana vange vachidzidzisanawo voga voga, because vanoinspirana, vanokurudzirana zvinhu zvakanaka. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye nababa Bakaimani. Ichingoti idei. Ndoda kungoti nditaure zvirongwa zviye zvatanga tichitaura sister to sister program maclub amam muchitaura hai ariko. Atiri kuti vana maadolescents vai vapote vachidzidziswa nevatinoti mamentors. Tine program futi inobata vakuru nevadiki atinoti yesasa program, neprogram yePCC, parent child communication. Nyaya yekutaurirana kuvabereki nevana, vanotoita session pamwe chete vachiita sevari paclub vachidzidziswa. Ndo mamwe maprograms iwayo atikatanga seNational AIDS Council. Ari kuitika kushamba ikoko. Ngatizviombererei maoko. Muri kuona kuti ini nambe ndauda kutodonedza musodzi kuti zvinotoita sei kune shamba. Shamba yongosara yakasviba kudai here, asi manzwa zviri kuitika kushamba. Kwatoone zvimwe zvaakuti pachiedza. Vamwene muri kukona. Ndatenda Mai Chisamba. Ini ndakamirawo SOS Children's Villages but ndichibva kuBulawayo. Ini ndiri kunzwa kufara chaizvo neprogram yaitwa neSOS kushamba. Ndiri kutoti musatofunga kuti ndimi mega shamba. Nyaya yevana vari kuroodzwa yakatozara kwese kwese. Ende nenyaya yeCovid-19 nemarestrictions vana vagara kumba, zvaita so much zvokuti vana vakawanda havasi kuroodzwa, vari kutozviroodza. Vari kubva kumba vachienda kunogara nevakomana. Ende nyaya yemakorokoza iri kuzara everywhere. But ndinokuchingamidza imi veshamba kuti mabva maibata nekukurumidza, ende ichaita good practice kwese. Mai Chisamba ndofunga muchadadzwa kakawanda nenyaya iyi, because vanhu vese vari kunetsekana nenyaya yevana vakuroorwa. Uyezve ndanzwa kuti honorable vane nyaya, vanoziva kuti zvinoitwa sei. MaCSOs nevakuru veshamva, shandisai vana ivava kuti vaite peer to peer. Peer to peer iri kushanda because vana iwo ndio marole models acho aripo iwaya. Let's use them. Mashoko makukutu. Zvandambenge ndichataura zviya kuti tikakomba churu hapana chinotitiza. Tarisai vekuBulawayo vari pano, vekushamba vari pano, vekuHarare vari pano, vabva kune dzimwe nzvimbo vari pano, vari kungorwadziwa chete kuti zvinotoparadza here nyika yamangwana. Murora. Mukupeta ndiri kuda kukurudzira vagari vemushamba kuti kana vawirwa nedambudziko, ringava rekushungurudzwa kana kumhirizhongwa kwemwana kana kuroodzwa kwemwana, ngavakurumidze vashanyire mahofisi ari pedyo navo, angave Women's Affairs, angave Social Development kana kumapurisa, kuti tinge tichibatsirana. Pari zvino tine maorganizations akasiyana siyana atiri kushanda nawo kuderedza kana kupedza nhamo iyi iri munharaunda medu, kusanganisira tiri kushanda zvakare namambo. Saka ngavasununguke, dziripo nzira tingashandisa kupedza kana kuderedza nhamo iyi kana tikashanda sehochekoche pamwe chete. Ndizvozvo mashoko akanaka. Hanzi panotaurirwa mwana wamambo muranda ngaanzwe. Ndingakanganise chiringaziva chiye chokwikwidzana nesu, asi vamwene ndinoda kuti mutaure nokuti mabvira kare. Ingoti idwe. Dambudziko riri kunyanyawo kundibata nokuti ndiri mudzidzisi. Saka kuchisanganawo neizvozvo nongochizviona kuti iri ratova dambudziko. Ndafarira zvataurwa zvekunzi ngatibatsiranei secommunity. Isusu sevadzidzisi, ini kana mwana ndabva kuchikoro andamuisa kuti chienda kumba, handiti ngatibatsiranei vabereki nesu vadzidzisi, and then necommunity, vamwe vese vari
ukasangana nemwana achiita chakaipa kana kuti amirirwa nemota zvanga zvichataurwa zviya ngatibatsiranei tidzokere pekare pepe pekuziva kuti mwana haasi wangu chete ina ari mumba neuyu ari kunext door neari pai ndinofanira kumuchengetedza. Ndofunga tikadaro zvinotiitira zvakanaka. Ndinokutendai mudzidzisi, maita basa. Munongoziva kana toenda zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatingapedze tisina kutenda vakotsveri vedu zvakare. SOS Villages tinokutendai zvakaperera. Ngatitendei changamire nekutipa mumvuri nai. Tinokutendai. Regai nditende vatyaira chirongwa zvakanaka. Mai Ndinge, Honorable Nicole naNyarai, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare pane rimwe vhiki pane imwe nhapitapi yakadai. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.